Varume, nyika dzetiri kuti dzine development, nyika dzina mabuilding akanaka. Tiri kuona vamwe vavo veZANU-PF vanenge vachitorwa vari kumabichi, vari kupi kwakanaka-naka, kwakadini, kunenge kwakanaka, kune dzimba dzakanaka. Inyika dzinovakwa. Ende nyika idzodzo dzavari kutorwa vari hadzisi nyika dzavatema. Hakuna weZANU-PF akamboenda kundotorwa Fort ari muMalawi. Hakuna weZANU-PF akamboenda kundotorwa Fort ari muMozambique. Hakuna weZANU-PF wakamboenda kundotorwa Fort ari kuDRC. Tinokuona kuti ndaenda kuKenya ndobvapo, ndaenda kuTanzania, ndaenda kuBotswana, ndaenda kuNamibia, vari kuSouth Africa. Why you don't want to go to the poor country like your country? Because you know there is nothing there. Nothing. Hakuna chiriko kuMalawi, hakuna chiriko kuDRC, hakuna chiriko kuMozambique. Munondotorwa mafoto muri kuna South Africa, kuna Botswana, kuna Namibia, kuna China, kuna Dubai, kuna America. Nyika idzodzo dzandiri kudomanidza dzadzo dzina vachena mukati. But havagoni kukopera. Hakuna mwana. Ndoda kusaini mufananidzo. Mwana anochemera kugona chikoro achinzwa umwe mwana achiti aningwa akata unongogara achita number 1. Anopolisha brain dzake asvika pa extend yokunzi aike nezwa kugona chikoro. Anotokopera. Hakuna chakaitwa nedzimwe nyika chavasina kukopera kubva kune imwe nyika. Hakuna musha wakambovakwa usina kukoperwa kunzi apakavakwa flat, apakavakwa double store house usina kuiona kunaka kwayo kune imwe nyika. Hakuna akambovaka maroads, maspaghetti roads ari muna South Africa, Botswana, Tanzania, ipi, Burkina Faso, what musina kumaona kune dzimwe nyika kuna China. Makatomaona icho chiya chifakeni mbudzi roundabout chemuri kutaura nezvacho. Makanga matozviona kuna vamwe kune dzimwe nyika kuti maroundabout akanaka vanodadisa vemi. Asi makatadza. Chiroundabout yacho haina kupera. Haiperi. Because nyika yedu ina mafailure politician muZANU-PF. They want to be a politician, but they are a failure politician. ZANU-PF official. Vanoda zvakanaka. But havazvigoni kuzviita nai. Ndaisa mufananidzo. Mukadzi chaiye, murume chaiye. Anotokopera chaitwa nomwe murume kuroad uku pa next door apo kana kuti muraini kana kuti mustreet. Ndaona nhinga akaita chakanaka. Ndoda kutoitawo changu chakanaka. Munoregere kuzviita izvozvo kunyika yenyu. Taona China ina maroads akanaka, taona America ina mabuilding akanaka, taona America ina mastreet akachena. Ko imimi munoregerei kuti city council ikiline ichigadzira mapipe system, water system, sewering pipe system? Why? Sewering pipe system yenyu ne water pipe system namadam nama water treatment plant yenyu kuuraya vanhu. Chamakagona kuchengeta muZimbabwe mugodhi wegasi wokukanda vanhu, mugodhi weacid wokukanda vanhu. Ndo makagona kuchengetedza mugodhi weacid wokukanda vanhu
kana unenge opoza aningirina aexposa zanu PF. Ndo zvamakagona. Chakanaka mugoni kuchita. Chakanaka mumuromo mevanhu vezanu PF chinorema kubuda asi nhema dzinokasira kubuda. Chokwadi chaicho kumuzimbabweni chero muzimbabweni. Vazhinji mazimbabweni chokwadi hamuchigoni kuchitaura imimi. Mifesi dzenyu dzese idzi hadzitauri chokwadi idzi. Fesi dzenyu dzese idzi dzamazimbabweni idzi muchazotogona kutaura kana chokwadi kana Mwari abuda pachena oonekwa achifamba somunhu ano muswe kana kuti ane makumbo 4 kana kuti ane makumbo 2 achitaura somunhu kana kuti achikuma seng'ombe kana sembudzi kana sehwai kana seimbwa ndipo munogona kuzotaura chokwadi. Kana Mwari asati azikanwa kuti munhu here kana kuti mhepo here kana kuti muti here hamutauri chokwadi mimi.